baba Shandira mwea Oku shandira mwarea Shandira mwea wa baba kushandira Oku shandira
Pamsoroi. Pamsoroi. Ndinevata uri waripano. Ndijade tamwene mwajubada pako. Mundire kero iskurangui. Uwe kuchanga. Ndibaba le munu. Seguro atene reba peri. Uwe shipiri. Avate zara. Avate zara. Uwe shitachu. Ndiseguro we munu. Alamitamburo. Mana, mana, para na baba roni, cara de golpe de murigan. Todo daba en oro hondo, para na ruben, ruben, saraizo, si, ni papá no, de lo cumplió papá, mono, has been speech. Bien. Ndotaura pamunun'una wanguyu wanga ndibvisa munjodzi zvakandibvisa munjodzi handiga kumbosungwa kana kumboiswa mujeri handizvizivi asi wakanditi uya kuno mukoma tikapinda mposori tese nanhasi ndinongovama zvino musha musha unouyu ngatiitei zvatata kaita kubatana ngati batane vanangu tite tsimba zvatata kaita nemunun'una wangu taiti tikagara tinogara tikitaurirana hatiga kumbokangaidzana zvino izvi ndakutya vamwe vakandidarika vamwe vakafuta kundidarika munoona